Hello vana veZimbabwe makadii mangwanani mamuka sei tiri hedu munyika yedu yeZimbabwe, nyika yemachembere edu, machembere ataakukumbira kuti arumure vana vese vakura vakufanira kurumurwa sedzova ndumure dzenyika dzopiwa mbuva yendumure, nekuti ndumure idzodzo dzikaramba dzichiyamwa machembere asisina mukaka, which then translates to economic conundrums, kureva kuti nyika yedu pane zviri kufanira kuti zviitwe tichitungamidza machembere edu. Tinoaziva machembere edu, vanana Gambiza vana Mukoma vanozviziva, pavaienda kuhondo uko vaiziva basa raiitwa naGambiza. Inova ndiyo shiri yamuri kuona apa yatinoti Zimbabwe Cardinal Bird of State. Ndiyo nyika inotipa yatinoti gross domestic product sustenance, sustaining our economy. Ndiwo matare atinogara nawo pasi kuti economy yedu ine simba. This cardinal bird inowanikwa pacurrency yedu, kubva kumacoins enda kumari dzepepa. Mari dzepepa inogona kuwanikwa iri muwatermark, iri mudare raChihera, kana kuti in gold iri mudare raGambiza. Kureva kuti takataura nhau dzedendemaro rinozorodza mweya yechimurenga, dendemaro ratinotungamidza vakunda vendaza yana Manzou. Manzou ndokuti mazowe. Saka nhasi unotoda kumboti titandare nedare raana amai, andati Zimbabwe House of Shekinah Motherhood Protocol, and the nyika inowakwa nemantra going by the nature of Zimbabwe as both a Jesuit state of progenitors and a country of Shekinah motherhood, and its cardinal subjects born 1980 and now matured at 44. We now must qualify our Shekinah motherhood protocol from First Lady of State Dr. Huxley Mnangagwa, and a general, a general in Chimurenga, political matron with the celebrated Chimurenga credentials. From the two to the atonement chamber circuits in Kubenzi, in Gambiza, tine Mkunda wana Gambiza, Chihera, and the Mafuyana of the Kumalos. These are our three key principles of our atonement chamber circuits, from the Kumalos, Gambizas, and the Chihera. However, we have a saying Musha Ndimai, which then translates to Zimbabwe Ndimai again, and as such must then respect our Shekinah motherhood protocol, which binds our Shekinah localized priesthood and its chieftains together in Midrains surrounding our national umbilical code for caucus meetings with the binding resolutions of agreed positions by chieftains consensus. Kurumurwa kwematare edu aya matare anonzwisiswa nemadzishe. Madzishe ndo anoziva musiyano werushanga. Rushanga nemasowe. Rushanga ndo yatakati state, ndo munoitwa muteuro yestate. Kumasowe ndo kunoitwa muteuro yenyika. Saka taakusumudza matare edu richibva dare remumasowe richienda muZimbabwe House of Shekinah Motherhood, dare rerushanga richienda State House of our Shekinah Fatherhood, complementing Zimbabwe House Zimba Remabwe of our Shekinah Motherhood dynamics. Saka mukurumurwa kwematare totanga kurumura nevanji, kuitira kuti Johani Masowe akazadza nyika iyi irumuke igone kurongedzwa mudendemaro, nekuti chishanu hachina dendemaro. Muridzi wechishanu, muridzi wemuteuro, anova ndiwo muteuro wemachakwe eropa,
muropa rakapfunya, Jacopo Bondokoto achigara Matare ne12. Iye ndiye anonzi Emmanuel. Emmanuel zvino kana taamudendemaro ndiye ishe wedendemaro kana kuti ishe weSabata. Saka tinorumura Nevanji nekumuwakira dendemaro. Tabva kuna Nevanji tinoenda kurushanga torumura Matare ese agere murushanga toabvisa mukudzungaira kwaari kuita. Rushanga rwakanamata muteuro yenyenyedzi nomwe. Nyenyedzi nomwe dzedu dzinochengera nyika. Nyenyedzi nomwe dziri murushanga dzinochengera nyika yedu. Nyika yedu muparamende inenge ine nyenyedzi ine mazino manomwe kududzira mirazvo mishanu yenyenyedzi yemuparamende inenge riri dare renyenyedzi 5 dzinova ndo makurukota aBaba Manuel atakati Andrea, Peter, Paulo, Maria Msande naGnacio. Musenetiwo munenge muine machinda aBaba Manuel. Machinda aBaba Manuel anoconstitutwa around nyenyedzi nomwe. Nyenyedzi Moses, nyenyedzi Aaron, nyenyedzi Miriam, nyenyedzi Kirebi, nyenyedzi Joshua, nyenyedzi Elia nenyenyedzi Emmanuel. Nyenyedzi Emmanuel ndiyo yechinomwe. Pakuuya kwenyenyedzi yaEmmanuel inoburuka bedzi mukuzokombera Matare, kureva kuti tinenge tanyaradza mweya minomwe inotambudza. Mweya minomwe yanyaradzwa nenyenyedzi nomwe, taakuvhenekerwa nenyenyedzi nomwe. Nyenyedzi 5 dzemuparamende dzinenge dzaakusununguka kunamatisa vanhu, kureva kuti nyenyedzi nomwe ndedzemuteuro, nyenyedzi 5 ndedzeminamato yedu. Nyenyedzi 5 dzinofamba nemuchinjiko muparamende yenyika yedu. Nyenyedzi nomwe dzinofamba nechipiyaniso. Chipiyaniso ndo chino chakavaka muteuro. Johani, Emmanuel, Elijah Moses, muteuro inochengera minamato yatinotungamirwa navarume vatataura vanotakura muchinjiko vachitembedzana: Paulo, Peter, Andrea naGnacio. Andrea naGnacio, Paulo naPeter vanenge vakatungamirwa nemwenje waMaria kududza anenge achivhenekera parwendo rwemuchinjiko ndiMaria Msande. Saka tiri murushanga tinorumurawo general werushanga kumanyanuko. Nevanji weMasowe munomuziva, anowanikwa kuMhondoro. Anenge akubviswa musikiro revatumwa oiswa musikiro rengirozi. Kureva kuti takazvitaura izvozvo, sikiro revatumwa riri kudare kumuunze uko ndokwembombera. Kana taamusikiro rengirozi hamuchatenderwa vatorwa, tinenge taapamuondapo ndopane mbiya inosunungura Nevanji, nekuti Matare edu isusu mukunga taabatira vatumwa mumwe nemumwe unozomira nengirozi yake, zvichisanganisirawo Nevanji semhuri anozoropafadzwa nekuchengetwa nengirozi. Saka dare rengirozi yaNevanji rinowanikwa pamuunze. Izvozvo tichatandara tichiinongedzerana nekuti hakuna ari kufanira kusiiwa kana kusara mukuvakirwa dendemaro kusvika pamumwe nemumwe ane miteuro yakakwana anofanira kuvakirwa dendemaro. Takatsanangura mavakirwo anoitwa dendemaro munyika yedu yeZimbabwe: nyenyedzi 3 kumbiri yaIsaka, zvoto 3 kumbiri yaIsaka zvakare zvatinoti zvoto Isaka. Tabva kurumura general wedu tichimukumikidza kudare reState House kuna commander in chief. Tobva taenda muZimbabwe House of Shekinah Motherhood dendemaro. Mune izwi revakunda vakatakudzwa zvivi zvenyika. Izwi riri mudendemaro pamitumbi 3: dendemaro raGambiza, dendemaro Chihera nadendemaro Manzou. Mitumbi 3 yevakunda iyova ndiyo inoshandiswa kurumura prime minister weZimbabwe. Takataura kuti Zimbabwe as a country haina leadership since 1987. Ofisi yaprime minister yanga yakaberekwa nahead of state. Head of state aitonzi head of state and government.
kurevawo kuti zvavayaruka vana vakabarwa pamwe chete neZimbabwe, they are now 44. Vakakwanisa kuzvininipisa, vanhu vakakodzera kuti vachitungamirwa nendimi yemukunda wedendemaro rechimurenga atinoti manzou, okumikidzwa kusikiro rematare kuState House kune Presidium inomiririra matriumvirates estate political, traditional and religious triumvirates as chosen by our Shekinah priesthood, represented Nana Simboti or the leopard, after interacting with the nature of Leviathan Chiera, Behemoth Murenga, with the gross domestic product, our economy being sustained by the eagle Gambiza, watataura this cardinal bed of state in yellow. Munoziva iri muchirahwe cheparamende. Chirahwe cheparamende chinouya senyenyedzi tsvuku, sezvamunozviona nyenyedzi tsvuku naGambiza, kureva kuti nyenyedzi tsvuku iyi ine mirazvo mishanu kana kuti mazino mashanu, inodudzira zvatataura makurukota aManwero. Musiyano wemakurukota aManwero ari muparamende nemachinda aManwero ari museneti ndo watatsanangura. Machinda aManwero museneti ndo anochengera matare vachishandisa nyenyedzi nomwe kana kuti nyenyedzi imwe chete inenge ine mazino manomwe, representing nyenyedzi nomwe, kana yanyenyedzi imwe chete ine mazino manomwe rinenge radare rakakombwa nenyenyedzi nomwe. Muparamende anongova makurukota anobatsira Emmanuel kuvaka nyika, nekuti kwakanzi iko richatonga Gwayana rababa richatonga, Gwayana rababa richatonga neropa yameni. Ndo makamuchiona this cardinal bed of Zimbabwe in red, kureva kuti ropa rese rakadeuka munguva yechimurenga rinofanira kurongedzwa pamwe chete neropa remurumbwana Emmanuel. Ropa rava ropa rimwe chete, ropa rinomira semuteuro wekusunungurwa kwenyika nekudzikinurwa kwerushanga, sematauriro ataita tichirumura matare. Zvinotarumura Prime Minister through the Presidium, representing state triumvirates in political representation, traditional representation and religious representation. Zimbabwe inenge yane leadership yayo. Leadership yeZimbabwe inofanira kutodzera marulers edu Presidium in its triune representation, kureva kuti tinenge taana traditional prime minister, religious prime minister na political prime minister. That one to be explained by mzimu unoera kana taapa platform imwe chete taakutaura sevana veZimbabwe, pasisina this political bickering and conundrums. Tabva pakurumura prime minister wedu, tinobva tarumura madzinza. Madzinza edu atinoti matribes. Dzinza rimwe nerimwe it's a clan inovakirwa dendemaro. Hakuna dzinza risingafaniri kuzozorodzerwa mweya mukutambudzika kuri kuita madzinza. Zviri kungotodzerana zvichibva kumusoro kuna Nevanji, general werushanga, prime minister munyika haina prime minister. Madzinza kune vamwe vana vasingatozivi madzinza avo, zvese izvozvo. Kana madzinza avakirwa dendemaro vasingazive madzinza avo vanobvunzira kudendemaro oudzwa kuti vana wedzinza ripi. Tabva mukurumura madzinza tobva tarumura madzishe. Madzishe anorumurwa through dendemaro each crow. Each crow kureva kuti hakuna ishe usina crow yatinoti danga rekuchengera vanochengerera mhuri sehwai. Saka after kurumura matare we then cardinalize, taakushandisa matreaties anenge as depicted, tine state depictions edu anezenga akududzirwa
tichidudzira sungano dzese dzakaitwa muZimbabwe sezvadziripo pamusamaria wemukunda wenyika mbuya nehanda watinoti national flag. Tabva ipapa matreaties ese nemaconcessions ese tichiarapanura, tozopedzisira the main treaty inenge iri white triangle. White triangle inenge ina Gambiza this red cardinal star of state. Tatenda hedu ndo mamirira azvakaita nhasi mukutaura nenhau tichitaura nhau dzedu.